vanonzwa uranyi soko rakanaka murese pasi kuti vanhu vese ngarinzweni uyo unoda tumasoko pagomonemikana baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda uyo unouya nasi uya pinda pamusiwo wazarurirwa Jesu ndiye nzira yeidiyega uyo unoda tumasoko pagomonemikana baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda uyo unoda dawiraini uyo unoda ziwira ngeiswi uyo unoda upenyu darini uyo unoda tumasoko pagomonemikana baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda tumasoko pagomonemikana baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda Toda kutenda Mwari watitendera kuti tisangane nyama nemweya zviri pamwe chete ngativei nenguva yekunamata. Jehovha toda kukutendai, rumbidzwai nekusingaperi nekuti zvakafanira imi. Kana zvese zvaitwa zvapera mugopiwa mbiri nerukudzo nekuti imi ndimi mukuru. Muzita raJesu ndinonamata. Amen. Ndoda kutenda Mwari tasangana panapa. Svondo rapfuura iri pane nyaya yataitaura nayo. Patakataura nyaya yataiti kune vanhu vanofunga kuti vakaroora nekuroorwa when it's only but an imagination. Asi in real life these people are not married. Ndo patakanga tichitaura pfungwa yakanga iripo yakanga iri yekuti kune vanhu vari kuchengeta mupikicha wechinhu saicho ndicho. Saka pane mibvunzo iri pano yabva kuvapfana. Saka ndichaipindura sekuvapfana. Ende ndoda kukukumbirai chinhu ichi. Vapfana patiri tichitaurirana. Ndezvekuti izvo anza hadzifanani. Umwe nemumwe tora anza inowirirana nezera rako. Ndodzokorora. Anza hadzifanani, tora anza inowirirana nezera rako. Mubvunzo wekutanga wandiri kubvunzwa panapa ndewekuti izvo ko vanhu vanotenderwa here kurambana in abusive relationships? Ndo saka ndati vapfana imwe muri kubvunza nyaya dzisina chekuita nemi. Vari mumabusive relationship kana tazosvika kwavari tichavaudza. Asi mimi ndoda kuti mubate zviri muvhesi zvinoenda penyu. Don't worry yekuti tozoita sei kana bhazi raponja. Rako harisati raponja.
kwira rine mavhiri ari right. Saka chiri kunetsa ndechekuti vanhu varida kugadzira bhazi ravasina kukwira nekunzwira tsitsi vari mubhazi kana kunzwira Mwari tsitsi. Mwari haanzwirwe tsitsi nemunhu. Ndakuchikuudzai, ndoda kuti munyatsobatisisa pandiri kuverenga Bhaibheri. Mukatarisa kuna Mark chapter 10, vanosvikobvunza vaFarisi kuna Jesu, zvikanzi ko munhu angasiye mukadzi wake nemhaka ipi neipi here? Uye kana asingatenderwe kusiya, muverenge kubva pavhesi ya1, zvikanzi ko Mozisi akavatendereiko kuti vaite izvozvo? Iye akapindura akati kwavari, Mozisi wakatendera murume kunyora rugwaro rwokurambana nokumurasha. Jesu akati kwavari, wakakunyorerai murayiro iwoyo nokuda kwevukukutu hwemwoyo yenyu. Asi kubva pakutanga kwokusikwa wakavaita murume nemukadzi. Nokuda kwaizvozvo murume uchasiya baba vake namai vake anamatire kumukadzi wake. Ava vaviri vachava nyama imwe. Nokudaro havachiri vaviri asi nyama imwe. Zvino izvo zvasonganiswa naMwari munhu ngaarege kuzviparadzanisa. Ndo number 1. Muri kunzwa panapa Jesu ari kuti izvo, Mozisi akakutenderai kurasha vakadzi venyu nekuda kwekuti situation yamakanga mapairi yakanga iri isiri iyo. Asi initially Mwari anga asina izvozvo. Bhaibheri rinoti nekuti tine murevereri kudenga. Saka kana munhu achinge atadza, anofanirwa kuenda kumurevereri nekuti Jesu anotireverera. Mubvunzo oti, kana Pauro akati tine murevereri kudenga, kana munhu achinge aputsika, enda unoreurura nekuti tinoregererwa, ari kuti here endai munotadza? But problem zviri kuitika panapa ari kuti izvo, nekuti imimi ndinokuzivai kuti mamuri hamuna simba rekurega chivi kunze kwekuti magoneswa neni. Saka kune vasingararame mandiri, kana matadza mune murevereri but haana kuti endai. So panapa Bhaibheri pariri kutaura panapa, Mozisi haana kuti kune vanhu endai munorambana. Asi Mozisi akati Mwari haadi kurambana. Saka Mozisi ari kuti but kana zvazoitika kuti vanhu varambana, Mwari ari kuti kudii navo? Ndo issue iri pano. So by the end of the day, kana tichiti kune imwe inonzi imitation, hatisi kuti imitation chave icho, uye hatisi kuti vanhu havazorambani, asi tiri kuti the ideal of marriage was kuti vanhu vasarambane. Ndoda kuti mubate ipapo. Moenda kuna 1 Corinthians chapter 7 pavhesi ya10 na11, Paul anoti, zvino vakawanana ndinovarayira, asi handizi ini, kuti mukadzi arege kubva kumurume wake, nomurume arege kurasha mukadzi wake. Zvino ndiri kudzokorora, ndiPaul uyu. Hanzi napo, kana vanhu vakawanana, ndiri kuti inini kwavari, munhu ngaarege kurasa munhu waanogara naye. Zvino Paul anozoti pamberi, kasi kana mukadzi achinge abva kumurume wake, and the vice versa, ngaarege kuwanikwa kana kuwana, ngaagara akadaro. Kana azoda murume, ngaachidzokera kumurume wake. IBhaibheri kai riri kudaro. So Bhaibheri riri kuti kumukadzi, Paul haasi kuti vanhu endai munorambana. No. Paul ari kuti izvo, inini ndinoti murume ngaarege kubva uye mukadzi ngaarege kubva. Asi kana zvazoitika kuti munhu wabva nekuda kwechikonzero chisiri cheupombwe, munhu kana akada kunogara ngaagara ari oga. Kana afunga kuroorwa anodzokera kwaakabva. Kune vamwe vanoverenga mabhuku akanzi E.G. White, ndoda kuti muverenge
mubhuku iri TSB paragraph 3 musoro wenyaya unoti separation better than apostasy. Riri kupa advice kumurume akanga ari in an abusive relationship. Inzwa zvinotaurwa naWhite anoti, his best course with this child wife, so overbearing, so unyielding, so uncontrollable, is to take her home and live here with the mother who has made her what she is. Though it must be painful, this is the only thing for him to do if he would not be ruined spiritually, sacrificed to demon of hysterics and satanic imaginations. He is under no obligation to keep one by his side who will only torture his soul. If she runs away, let her go. If she threatens to take her own life, do not yield to her wicked demands. Even if she should carry out her threat, it would be better to look upon her silent in death than allow her to murder not only her own soul, but that of her husband, and be means of destroying many others. Saka, patichadiscussa nyaya iyi yamandibvunza, ndoda kuti mutange mazeya zvandataura. Kana mazeya tozouya todiscussa mundiudze kuti vhesi iyi inorevei nestatement iyi inorevei, tozodzoka kuti can a person separate herself or himself from an abusive relationship or not. Todiscussa tabva ipapo. Ndofunga yafai kana kuti yatanga, whichever way you want it to be. I want you to think and to consider. Problem inowanzoitika ndeyekuti izvo akabayiwa anoziva kurwadza kwezvakamubaya, asi asina kubayiwa ndiye anoudza akabayiwa kuti shinga. So by the end of the day, problem iri kunetsa ndeyekuti vanhu vasiri musituation vari kuprescribe zvinhu kune vari musituation. Kana vapedza kuprescribe, imwe mishonga yavanoprescribe haimwiki. So by the end of the day, there are some things iwewe zvaunofunga kuti ndo zvinofangwa kuitika, zvekuti Mwari iye mukuzara kwake anoziva zvinofangwa kuitika. Saka chandinokukumbirai ndechekuti izvo, do not be authority muzvinhu zvevanhu where you are not authority. Do not be authority muzvinhu zvevanhu where you are not clear. Do not pretend to know when you know part of the things. And do not pretend kuti une zvindi to walk it through when you cannot walk it through. Chatinoda ndechekuti kana tichiverenga Bhaibheri, tiverenge Bhaibheri with God's love in mind. Mwari achiisira munhu murayiro, haana kuuyisa murayiro kuti afikise munhu. Ndosaka Bhaibheri richitaura kuti yakagadzirirwa isu for our own protection. Asi vanhu vakutora murayiro waMwari sezvinonzi Mwari akauyisa in place to fix people. It was not like that. Mwari interpretation yake emurayiro, manzwisisiro ake emurayiro, manzwisisiro ake ezvinhu haana kufanana nemanzwisisiro edu. Saka usati wapopota, usati wataura, usati washamatata, usati waita nharo, usati watendeka zvigumwe, usati wave nefull of I know, enda unogara pasi, udzamise pfungwa dzako, uzvibvunze kuti ndinonzwisisa here nyaya yandakutaura, and never be judgmental. Why? Pamusana pekuti mhinduro hadzifanane. Imimi munozviziva. Umwe musi Jesu achitaura kune jaya mupfumi, anoti kune jaya mupfumi, kana uchida kupinda mudenga, enda unotengesa zvese zvauinazvo. Kana watengesa zvese zvauinazvo, ugouya unditevera kuti tiende kuti upfumi hwako uchahuwana kudenga. Jesu achipindura pazasi omva jaya mupfumi paakaenda, nekuti Bhaibheri rinoti akauya achifara, akadzokera akuhunika. Why? Because akanga ane pfuma zhinji. Hanzi Jesu akutaura akati, zvakaoma kuti izvo mupfumi aponeswe pane kuti ngamera ipinde nepaburi retsono. Ndoda kuti mubate makadaro. Ndijaya mupfumi ari kwenzi enda unotengesa zvese zvauinazvo. Asi ukadzokera kuOld Testament unonosangana nemurume anonzi Abrahama. Akanga achinzi izvo akanga ane pfuma isingaite. Abrahama akanga achiona masilver mines. Abraham akanga ane an army yaigara mumba make yaibikira sadza, achibhadhara from his own pocket. Abrahama akanga ane zvinhu zvake, he was rich. But Mwari achitaura kuna Abrahama, haana kumutenda unotengesa zvinhu zvako unditeere.
asi achitaura kujaya mupfumi anotenda anotengesa zvinhu zvako unditevere. Saka kana tichisangana nevanhu ava mudenga, tichasangana nemupfumi akanzi type yako iyi haiponeseke kana uine zvinhu, type yako iyi haiponeseke kana uine mari, type yako iyi haiponeseke kana uine mota, type yako iyi haiponeseke kana yakagarika, type yako iyi haiponeseke ikagara kulow density, type yako iyi haiponeseke ikakwira ndege, type yako iyi haiponeseke ikabva kwachivi. Asi kana waudzwa iwe uri kwachivi kuti iwewe ndanotengesa zvese zvauinazvo, usaende unotaurira Abrahama kuti enda unotengesa, because zvawaudzwa iwewe nezvakaudzwa Abrahama zvakasiyana. Saka mukondisheni imwe chete mhinduro hadzifanane. Iwe unozviziva wani iwewe. Mwari anoti achitaura nenyaya yaDhavhidhi, anoti the man after my own heart. But David ukaverenga akanga ane vakadzi vangani? More than one. Zvoreva here kuti iwewe unoti unofanirwa kuita saDhavhidhi akanga ane vakadzi vazhinji? Why? Because paDhavhidhi zvakaitika kuna Dhavhidhi, zvaAbrahama ndezvaAbrahama, zvakaitika kuna Sera ndezvaSera. When God speaks, he speaks to you, and when he is speaking to you during that particular era, appreciate what he is saying. What am I saying here? I am saying kune vanhu vazhinji vachatakudza vanhu mitoro yavasingagoni kusenga. Pane vanhu vazhinji vachasengesa vanhu zvinhu zvavasingazisenge. Vakazonzi naJesu, munodireiko imimi kubvisa chitanda chiri muziso memumwe, imimi mumune renyu mune danda? So by the end of the day, vana vangu, when you read the law, read it with feeling. When you read the law, read it with the mind of God. When you read the law, express it nepfungwa yaMwari. Mwari will never fix a man. Mwari desires the happiness of a man. So kana uchinge wapedza kuona rudo rwaMwari mumurayiro wake, unofanirwa kuchinodzoka kumunhu. Odzoka kumunhu ane murume akaenda akanotenga pfuti, ndokumva aiisa apo yaanoti aumuka makuseni ega ega, obva aburitsa mabara, otanga apolisha, oanyora mazita. Rimwe racho ronyorwa kunzi Judhi, ndiye mukadzi wacho. Rimwe racho ronyorwa kunzi Mesi, ndiye mwana wekutanga. Rimwe racho ronyorwa kunzi Mary, ndiye mwana wechipiri. Obva akoka pfuti yake. Apedza kukoka pfuti yake, oti nhasi uno torara tidayo, nhasi uno tinorara tisina kukwana. Iwewe manje womva wapinda, onzi pamba pano pane dambudziko, ongosvika wogara pacheya, oti Mwari anoti ndovenga kurambana, saka imimi mese ndoda kuti musare muno, omva wabuda woenda panze. By the end of the day, you have read the correct verse, but in a different environment. So by the end of the day, kune vamwe vaparidzi varipo vekuti vakatoenda kune uya murume uya wekushuriguya, wekuti apedza kumora goridhe yake, apedza kunomwa doro, anodzokera kumba, unouraya mukadzi, unouraya vana, apedza kuuraya vana. Iwewe kune vamwe vanoti kana vakasvika pasinariyo yakadaro, vanovhura vhesi vosiya vaudza vanhu kuti zviri nani kuti mufe, nekuti Bhaibheri rinoti ndinovenga kurambana. Ishu iri panapa ndeyekuti izvo handisi kuti Bhaibheri haridaro, handisi kuti Mwari anoti ndinovenga kurambana, but Mwari akati kana muchiverenga murayiro, muverenge murayiro wechifeeling, because it was made for men and not men for the law. Saka muverenga zvandakupai, kana mapedza kuverenga tozogara pasi, musafunge zvandisina kukuudzai, togara pasi tochitanga kutaura nyaya iyi. Ndinofunga tapedza pane iyi. Nhasi unoyu ndinoda kuti pandiri kutaura nenyaya iri kunetsa, iri topical, ndoda kuti ndimbotaura nemi vakuru, nekuti ndimi munopinda nyaya iyi. Mubvunzo wandoda kukubvunzai nhasi, Jesu anoti umwe musi achitaura nemaJudha, anoti maJudha anomira pamukova, anodzivisa vari kuda kupinda, kunyange ivo vasingapindi. Ndo problem yakanga ina Jesu, yekuti kunze uku kune vaida kuponeswa, kunze uku kune vaida kupinda muchinhu ichi, kunze uku kune vaichiona zvakanaka, asi vakanga vakamira padoo. Ivo havana kupinda, asi vaidzivisa vari panze vanoda kupinda. Saka nhasi unoyu ndinoda kutaura nemi vabereki. Vanangu, imimi dziurai. Nyaya iyi haisi pakati penyu imimi nevabereki, iri pakati pangu inini nevabereki venyu. Hamuziri imi muri kubvunza mubvunzo, ndini ndiri kubvunza mubvunzo on your behalf.
Hamuzivi muri kutendeka vabereki venyu. Ndini ndiri kukutendekerai vabereki venyu. Ndiri kukubvunzai nhasi vabereki muri pano kuti munodzivisireiko vana vanoda kupinda imi makangodhisaidha kumira pamukova. Munodzivisireiko vana vanoda upenyu huri peaceful when you have decided kuti hamudi peace. Munodzivisireiko vana vanoda kunamata Mwari mweya nemuzvokwadi but you lead by bad example. Munodzivisireiko vana vanofanirwa kurespekta maelder but imimi munoita zvinhu zvakashata. Munodzivisireiko vana vanoda kukupai respect but hamurespektike nekuda kwekurarama kwenyu. Munodzivisireiko vana vanoda kuona Mwari murelationship yenyu but hamukwanisi kuti Mwari aratidzwe. Munomirireiko padoor of marriage when you have no intention to go in. Munodaidzireiko vanhu kudzimba dzavo kuti yatigarisane imusingadi munhu wekugarisana naye. Munodaidzireiko munhu kuti yatichengetane imusina munhu wekuchengeta naye. Why do you invite people into your life only but to abuse them? Ndo mubvunzo wandiri kubvunza ndakamirira youth. Because vanangu vanobvunza mibvunzo yakawanda yandisingapinduri zuva nezuva. Pamusana pekuti izvo inotendeka kuti iyemi munenge mune problem. Saka toda kuti ndikuudzei nhasi kuti plani dzimwe dzamuri kuita, marongero mamwe amuri kuita, vana venyu havazi vana vadiki, vane dzinopanana moto. Vanotoona kuti mundara hapana zvaaronga apa. Vanotoona kuti pari kutambwa chitsotsi apa. You can cheat the whole world, but it is very difficult to cheat your child. Why? Because he knows you. Kuti iwewe mwana wako anomuka every day. Anonyatsoziziva kuti iwewe relationship yako nemusikana webasa haisi right. Anozviziva kuti matambiro ako nemusikana webasa haasi right. Asi iwewe munoti makagara dare manheru, unenge uchitaurira kumukadzi wako uchiti handidi kuti vasikana vawande panapa vanozospoila vana vangu. Kana munhu wasarudza musikana wako webasa, gara naye. Sezvinonzi uda kuprotekta vana, nyamba uchitoziva kuti panapa wakatokokorodzerwa kuti muto mukati memba. Saka iwewe uri kuprotekta kuti musikana webasa haana kwaanoenda. Ende vanhu vanofunga kuti you have the children in mind usina. Nhasi ndoda kukuudza kuti izvo iwewe don't do careless work when dealing with human minds. Vanofunga pfungwa 5 dziri mumusoromo nepfungwa 5 dziri mumusoro mako dzakafanana. The difference between you and your child is experience. But unfortunately, you have made them more mature faster nekunyepa kwako. Unoreva nhema to the extent yekuti vana vako vanorara vachirwadziwa. Why? Because you lie all the way kunosvika kubenki. Vanhu vaMwari, munodzivisireiko vana vanoda kupinda muchinhu ichi with a clear conscience nekurarama kwenyu? Kuti murume mukuru akaita sewe, une vana vakura vamwe vatoo kuuniversity, unogara mufoni mako muzere mavhidhiyo. Hakuna kwaunosvika usingatorwe vhidhiyo. Ukasvika kwamutare unotorwa vhidhiyo pamanika hotel. Ukasvika kunyanga uripo paMonte Casino. Kana uri muHarare uripo paMonomotapa. Kuitira kuti kana umwe musi wakuda kuti ndiri kunyanga, iwe uri kuBuluwayo, otumira munhu vhidhiyo yezvinhu zvakaitika kare seuriko, unofunga kuti uri kudhila nemapenzi. These people vauri kudhila navo, they are not fools. Ende unozviitireiko murume mukuru kugara pasi kuda kurevera nhema your offspring and the woman you said kuti ndiye murume wako, or the man you said ndiye murume wako? Munomirireiko pamukova pechinhu chaJehovha musingade kupinda? This is my question. Why are you representing God misrepresenting God before your children? Iye zvinezvi kune vana vazhinji vanorara vachichemedzwa nemi vanhu vakuru. Ende vana ava havana kuaplaya kuzvarwa, ndimi makati munovada. What is happening here? Vana venyu havagone kukubvunzai kuti what are you doing here? Vana venyu havagone kukubvunzai kuti muri kuronga zvipi? Asi vana venyu vane brain dzinoshanda. You are abusing your children. Zviri nani kana maona kuti chinhu ichi hamuchide musiyane nacho, vana vazive kuti panapa hapana chiripo, than to pretend. Kuti murume mukuru akaita sewe, unemba uko, imwe iri kuGreendale, rimwe flat riri mutaundi, but anoroja kuflat igirlfriend yako yaunotobhadharira rent. Ende murume mukuru hautonyari kuuya kupera kwemwedzi wega wega nemari yawakaisa muchienvelope uchiti mari yabva kuflat. Iwe shamwari, unodzivisireiko vanhu
vanoda kupinda iwewe nekuti hauchadi kupinda. Number 2, chepiri, vakambovesa moto munozviziva. Ukatana huni nyoro ukanodzisa mumoto, dzinoburitsa chiutsi chizhinji, more smoke than heat, zvekuti nyange une shungu dzekudziya. Ndoda kukuudza kuti chinhu chinogona kuzongoitika mukuchema kukuru kudarika kudziya moto. Chinofanirwa kuzoitwa nemunhu kuaccepta kuti ndandine shungu dzekudziya moto, asi uyu hauzi moto uyu. Yes, yenge iri ambition yako yokuproduce heat, but it's all but smoke. Ndo zvizhinji zviri kuitika mudzimba umu. Vanamai, unonzwa vanamai vanotomira vachitaura kuti izvo ndiri kuprotecta vana vangu, handidi kuti vaone zviri kuitika pano, handidi kuti vazive zviri kuitika pano. Uri kufunga kuti uri kudhila nevanhu vekuzimke trust. Vana ava vane brain dzinoshanda. It's all smoke in that house, and there is no protection yauri kuvapa. But I'm telling you, as much as you are being abused, your children are also abused. Unofanirwa kuaccepta kuti muno muchichango chiutsi ismoke yegega, hamuna moto wamuri kudziya umu. And by the end of the day, imimi vanhu vakuru chigarai pasi mubvume kuti muno muchango chiutsi. And the reality on the shop floor iri kutaura kuti people are getting choked. Musaone vana vachimhanya panze mukafunga kuti kufara. Kungomhanya panze kunochema. Why? Because of the smoke that is being produced. But unfortunately, problem inonetsa ndeyekuti izvo vanhu vazhinji vanobelieve kuti as long as I am here, then it is working. No, you need to make it work. Otherwise, zviri nani kuti izvo mutore zvitanda zvenyu mubude panze nemurume, munodira mvura mudzoke mutangise. Ende pamunenge muri panze mutaurira chokwadi kuti hatichadi idzi nyoro idzi, ngatimbonotsvagai huni dzakaoma. Muri vanhu vakuru imimi muri 2. Haikona kuramba muchingoti huyai tinamatire chiutsi chedu, mufundisi namatira chiutsi chedu, anamatire kuti huni dziomedzo dzisina kuoma dziripo panze. Imimi torai huni dzenyu, munodzima panze apo, mupinde mumba nehuni dzakaoma, muvese moto usina utsi. And by the end of the day, I know that there are some people who cannot cooperate. And if they can't cooperate, you know what to do. You know what to do. Ndaitaura neumwe mwana ari kuchema, anogara kumusha uko. Ari kugara kumusha, ende kumusha kwaari kugara ane vabereki vanogara mutaundi. Ende sei ari kugara kumusha pamusana pekuti kune imwe shasha yakanoroora mukadzi ane mwana wayo, youdza mukadzi kuti inini handidi mwana wako pano. Potogara dare revanhu vakuru, sekuru nyakubereka mukadzi, namai nyakubereka mukadzi, nevamwe vanhu vakuru vanotori nepfungwa dzinopanana moto. Vogara pasi voti, mwanangu, since uyu asingade vana vako, hapana chakaipa mwana wangu, mwana unosiya pano ndinochengeta, iwo chienda unodya yogati. Saka unongo wakagara manje munhu mukuru wakuti Bible rinoti submission inotodiwa kwa mukadzi wega wega, but it did not say submission is a surrender of conscience. Saka iwe undoda kuti ndibvunze mbunzo, wakagara ipapo noti mwana wako ari kudyei? Wakagara ipapo zvamakawirirana kuti handimudi pano noti hadiwo mai? Kune mwana here anoramba achitsanangura kumombe every day kuti mai vake havana kufa? Anoramba achitsanangura kumombe every day kuti ana mai vari kutaundi? Anoita mai vekutsanangura every day kuti vanosenza asi hapfeki bhutsu? Anoita mai vekutsanangura every day kuti vapenyu? And iwewe you go to bed with a clear conscience and you call that submission. Ndiri kuti inini ndiri kutaura ndakamirira vana. Mibvunzo yandiri kupindurai handikwanise kuiudza vana, ndiri kukuudzai mimi kuti zvinhu zvamuri kuita izvi mune utsinye zvenyu, but mune utsinye. Iwewe mudhara inga chikaranga chinoti akweva sanzo akweva nemaruriro avo. But mimi you only think about yourself. It's all about you. All about you. Asi ndoda kumbokubvunzai makagara. Ndoda kukubvunzai mimi mese vabereki muripo. Hakuna here iwewe mwana wako ukaenda kubasa paunodzoka, haufare here uchisangana nemwana? Hausatombozviona here kuti uchingovhura gedhi kana kuti uchingohuta pagedhi mwana anouya ari chamuhwiriri? Hausatombozviona here kuti uchingovhura gedhi
uchingopinda mumba mwana anovari chamuwiriri. It's the joy of every child, it's the joy of every daughter kumhanya achinopinda achinombundirana nemubereki wake. But why are you denying your children kuti vaitewo upenyu huri normal, vaitewo upenyu hwekudya maswits panguva yekudya maswits, vaitewo upenyu hwekuti mama panguva yekuti mama, vaitewo upenyu hwekugara pamakumbo panguva yekugara pamakumbo, vaitewo upenyu hwekuyema panguva yekuyema. Nhai imi vanhu vakuru, don't you think it is necessary? I can't answer this kune vana. Zvinotondiremerawo kana neni. Zvinotondiremera kuti nditsanangurire vana kuti mai vako vari kupi. Zvinotondiremera kuti nditsanangurire vana kuti sei mai vasingamude. Zvinotondinetsa kutsanangurira vana vanoti why the mother hates them. But by the end of the day imi muda kuti tiite sei. Ndiri kukubvunza kuti muda kuti tiite sei. Nhai imi vabereki ndiri kukubvunzai, what do you want us to say? Muda kuti vana venyu tivatii. Sure kuti munhu murume mukuru akaudzwa nemukadzi kuti mwana haabhadharirwe school fees, ende muri kutoti kana makagara muri kuona zvenyu zvichibhadhara because mune excess. Zvondoreva zvakafanira nekuti uri kurana chigayo nefuel yekuba, saka una fuel cost iwo, saka kuti wofamba uchitaura vanhu zvigayo zvinobhadhara. Yese profit haigoni kuita profit ka uri kurana ka nefuel yekuba iwewe. Muri kuita kunge mune profit, kunge mune vanhu vanokarongeka, kunge une excess, kunge unoenda kwaunoda, unotenga zvaunoda, unodya kwaunoda, unodriver dzaunoda, uchirirana chigayo nefuel yekuba. Mari dzinofanirwa kunge dzabhadharira vanobhadharirwa school fees haubhadhari. Ende ndikada kutoedha ndezvekuti nyangwe mai vako hauchengeti, ndikada kutoedha ndezvekuti nyangwe mbuya wako hauchengeti, ndikada kuedha ndezvekuti nyangwe hama dzako dzinotambudzika hauchengeti, ndikada kuedha ndezvekuti izvoivo vanhu vanotorapiswa haugone kurapisa nyangwe mai vako, ndikada kuedha mapiritsi eBP chaunotoita kuvaverengera, kurana chigayo nefuel yekuba. And you think that is a blessing. It is not. Makasiyira chembere vana mva mazodi. Ende hakuna chinhu chinorwadza sechichichi. Handipromote chifambi, but indotaura chokwadi. Mukatasa vanhu vazhinji vari uko vanoita zveupfambi, vakabereka vana vavo vanonosira vana mai kumusha. Asi kana pane chinhu hwani chandakafarira papfambi, dzinochengeta vana vadzo. Chembere zhinji dziri uko dziri kutodya mari dzepfambi. Chembere zhinji dziri uko dziri kutodya mari dzavanorara vakamira mustreet. Vanotoziva kuti mai vanochengetwa. Iwe munhu mukuru wakachengetwa, wakafunda, unopfeka bhachi, unopfeka tie, you can't even think like zviri normal and straightforward. Ende pamusoro pezvese unoudza mbuya iwe kuti izvo handikutengerei shuga kusvika vanhu vese vabva pamba penyu. Iwe unofunga kuti mai vako vachafara kumwa tea muzukuru asina kumwa tea. Usarane chigayo nefuel yekuba. Hakuna kudiscussa vana seproperty mimi. Vanhu tu vakuru munoti makagara pasi muchidiscussa children vapinda mumusha out of wedlock. Zvakakanganisika, zvakaitika. Hatizvitsvage. Asi sure here vanhu vakuru tu mungagare pasi to discuss children semuri kudiscussa property. Number 1. Number 2, 21st century unogara nemboma mumba yekurova munhu kwete matsotsi. Ende zvinotozikanwa kunzi izvo hakuna mwedzi unopera pasina hari dzamere pamba pemunhu mukuru. Une shuwa here wewe kuti 21st century inoi unoya kumba paunoda. Kada kuya pa 1 pasvondo ndiwe, kada kuya ka 3 pasvondo ndiwe. And you think your children are leading a normal life. My comrades, ngatitaurirane. Vana venyu, they feel abused. Vakubvunza isu. Saka imimi ndoda kuti mundiudze nhasi, muda kuti nditi chii. Ndiri kubvunza vamwe vangu. Muda kuti nditi ndivaudze kuti mune muri kupi imimi vana. Auye kumba.
Ndaitaura neumwe ndichimubvunza, unenge uri kupi? Zvikanzi anoudza mukadzi kuti handisi kuuya kumba, ndiri kurara mumota ndiye ndakadhakwa. Unoti dai vanhu vese vanodhakwa vairara mumota, road handidzai mukadzizere. Sei iwe wega ndiwe unodhakwa zvokurara mumota? Ende mabhawa mazhinji mukatarisa haazi kumba, ari kure nekumba. Asi ukangosvikapo manheru mota dzinenge dzaenda dzevanhu vakadhakwa. Iwe wega ndiwe unodhakwa zvokurara mumota. Ende uri kuudza munhu ane pfungwa 5 dzinopanana moto, akatoona wepa next door achiridza huta nezuro. Saka munoda kuti tiite sei nevana venyu? Vanangu, Mwari akuitire zvakanaka. Vamwe vanhu vamunogara navo vane utsinye, havasi right. Ende kune dzimwe mhosva vanangu ndoda kukuudzai dziri kuparwa, dzisingazoripwi mumakoti pano pasi. Kune mhosva dzimwe dziri kuparwa dzisingataurwe pamachife pano pasi. Kune dzimwe mhosva vanangu dziri kuparwa dzisingazoenzaniswi naamweni. Kune dzimwe mhosva dziri kuparwa dzisingazoenzaniswi nemadzitete. Asi Mwari ari kudenga anoona. Zvandoda kungokuudzai, don't be like your mother. Zvandoda kungokuudzai, don't be like your father. Think. Chinhu ndechamudara ichi. Ndoda kuti vese vanangu, those who feel abused, ndoda kuti mese vana vangu, those who feel unloved, ndoda kuti mese vana vangu vanoti inini nobody cares for me, ndoda kuti mese vana vangu vanoti my mother left me for a man, ndoda kuti mese vana vangu makasiwa muchikwangwa yamuripo, mungoziva kuti izvo Mwari anoti anetsana nemi abaya mboni yeziso rangu. Chengetedzai ukama naMwari, fambidzanai naMwari, Mwari achakuitirai zvakanaka. Asi kana muchinge mazofamba, never muupenyu hwenyu run your institutions dzemarriage like what your father is doing, like what your mother is doing. Learn from them. Do what is right. Do not do as they do. Mwari akuitirai zvakanaka ngatinamatei. Baba wedu namuponesi musiko wedenga nepasi, ndikumbira kuti dai mungatichengeterwa vana vedu, muvaitire zvakanaka. Uye munamato wangu ndewekuti dei zvaiita, dei tingavaratidze kurarama kwakanaka. Especially isu takambosangana naMwari, tinoziva Mwari. Tibetserei tenzi, tiite zvakarurama. Kana tisingadi kuona munyasha, tiratidzei zvamunoda. Nekuti kune vazhinji vedu vane manyawi, kune vazhinji venyu vanoita sevasingagonekwe. Musatendere kuti vaende pasina muripo. Muzita raJesu ndinona. Tanzwa kunakisisa, Jesu aponesa, iro soko raura, Jesu aponesa, siwisa nyika dzese, kumiriyo kwenyanza, tenzi anotituma, Jesu aponesa, tumiranyi panyanza, Jesu aponesa, unzanyi vanyangadzi, Jesu aponesa, imbanyi wozitsuwa, kana vari panyanza, pasiri chazorinzwa, Jesu aponesa, imbanyi mudambudzo, Jesu aponesa, neupenyu nerufu, Jesu aponesa, imbanyi nekupfawa, moyo unodamutsa, imiranyi paguva, Jesu aponesa,
ipa izwi pamweya Jesu aponesa kuti ndudzi dzizoda Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakone ninga viore kukurira Jesu aponesa ipa izwi pamweya Jesu aponesa kuti ndudzi dzizoda Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakone ninga viore kukurira Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakone ninga viore kukurira Jesu aponesa viore kukurira Jesu aponesa viore kukurira Jesu aponesa Dirikufungane kunaka wenyika iyo ndichasvika pawira netsitsi ndichamira namuponesi ndichawa nenyerezi here ndichawa nenyerezi here chiremba mumanheru zuva rawira nomuka ndaponesa towe kumusha ndichawa nenyerezi here musimba ratenzi ndoda kunamata ndiwe semuwani wemweya nyerezi yakupenya ingawe yangu pamusi unochisa kwacho ndichawa nenyerezi here chiremba mumanheru zuva rawira nomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyerezi here ndichafara ususu wa Jesu nomuparukudzo narini zvichandifadza mushawe ndarama kuti ndikawana nyeredzi chiremba ndichawana nyeredzi here chiremba mumanheru zuva rawira nomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyerezi here ndichafara kuona usu wa Jesu ndomuparukudzo narini zvichandifadza mushawe ndarama kuti ndikawana nyeredzi chiremba ndichawa nenyerezi here chiremba mumanheru zuva rawira nomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyerezi